Go. Ndingatadza kuuya here ndichitsozori kumari. Maswera sei? Ndingatadza kuuya ndinyatsoziva ndakakusvikira iwe munhu ani takataurana pamari. Ndinoziva pakasvota bandika. Ndauya chingopedziseka mari yacho ndibaya bhosi. Hatina nguva. Inda futi. Mbuya manje ina ndisi munhu akaposa zvekuti mondichinja kuti ndakusvikirai nemunhu andakakusvikirai naye uko imi muchiziva kuti mune murume ndobva ndakusvikirai nemunhu mubva manipa mari yavakashota muchiti takataurana kani mukati ndinyarare ndisataurira murume wenyu imimi munipa mari shoma mukati ndozoya mangwana ndichitora ndauya nhasi ndipe mari yangu. Chindipai mavhara muromo wangu ndibaye. Aiwa haisi kunyatsobatana yacho iyoyo. Isinyaya kuti tiri kunyengerana kaiminini. Ini ndine information ndogona kungodza murume indi akusvikira nechikomba indi ndomusendera video. Saka kana musingadi kundipa mari ndakutobaya. Nhasi mungospendawo night kuno kutovharisa madhiri acho zvobva zvotongo. Ndospenda night ndichiite kuno. Ndiri kuda mari yangu ndotobaya chiti. Ndakatotongoti ndongobhadhara nenzira iyoyo zvotongopera zvakadaro. Nzira ipi? Mungorara kuno kukana. Aiwa izvo ndozvisingaiti kuti ndizorara nemi manje kunoko. Aizva zvibude chirumwe. Inzo ndakatokunzwira itsitsika muzoti uyu mukoma wangu ishamwari yangu zvese zvakabatana. It's not like mukoma wenyu handi munhu wekuti munongobva kunzi pemwe chete nekuti muri mafriends chete. Mafriends edu sanonge ukama wakakosha saka zvamuti hazviiti chingondipai mari yangu ndibaye zvokuti ndirare nemi hazviiti. Imi kana musikadi ini ndine information inini. Video ndinaro ndonosenda uko. Totongopedza nyaya ndakutongonosenda video yangu azive because andingakwanisa kundirara nemi kubetray shamwari yangu munhu akandibatsira nekupa passport yangu andiwedzerawo mari kunditore passport. Ticket rangu ndiyakanditengera inini kunditengera tikiti kundikwidza bhazi kwakutanga kuti hanzi inini ndazomusvikira kuno muine umwe munhu wamamuna imi muchiita zvamaita mubva mandikumbira regerero mese makaita gwada mukandipa mari yakashota mukatokupa mari mandipa mari mukasara ne1000 mukati ndozoya nditora ndauya kutora mari nhasi makutanga kundiudza kuti mari haisi kubatana haisi kuita sei rara kuno muri taura nyambo ambuya imi mungatondinyengerera kwete ndokunyengerai ndakubaya ndini ndonosenda video ndina information handisi kunyengerera chitorai ka 100 karapo ndokandingotori nako kana ndida kutengera mwana mabhara ipapa muri kutondituka kana muchitotaura zvika 100 ndokamari kamudora muri kutondituka because haikwani ndikakutenga madorofo yapera kai in fact madorofo ndinotengawo ndikadhakwa zvibijana ndakutotaura because munhu adhakwa asina information chingonipai mari yangu yese bam ndobva ndatobaya ipapa makutowedzera futi nyaya because muri kundirara nemi ndokuna kutongomuudza futi kuti mukadzi wako ndakamusvikira akada kuti tivhare nyaya saka ndoyari ndichitora mari yangu ndozokuudza ipafoni. Aiwa chingosiya mani padate izvezvi kana kuti ndine information ndipe date ndoyari ndichitora. Mande ndiri kudzoka panapa.